450 plus 450 Comberation RGV HKT Refix Tanguti ndichimuka makuseni ndakananga ndatoru nepolisi tabaya pakamba First story hanzi kurakataza tikati mwari wangu ndimbabvunza zvinobuda here ndudzeyo isati ndaita losi zvinobuda here ndudzeyo isati ndakura mari nini mwari ndinotya losi isati ndaota pero inini mwari handidi losi isati ndaisa fosi mwari wangu ndudzeyo isati ndaita kosi mari yangu ichabvane isati ndanyora mesi nini ndisati ndaita nesi isati ndapoda fesi nini ndichitsvaka mafesi adai mambomira kundibvunza kuti wai ndakaona bere rine hudhu jaketi rewai mazuva ano patauni unotengeserwa mbwai uchinzi nyama nguruve kusara woti bhai dhodha mundivhenekere tumira itoshi ndimi mune gameplan yese ndimi koshi ndirimo mujango nyange ndisiri ni jochi nhamo yandinamatira but handisi chechi ndinobuda here ndudzeyo isati ndaita losi zvinobuda here ndudzeyo isati ndakura mari nini mwari ndinotya losi isati ndaota pero inini mwari handidi losi isati ndaisafunzaira zaro kuti sei ndadaro namwene nharo kunge mambo farao pasi dandaro saka toda kufarao ndambofunga zveti mutemo kati usadaro kuzveta kwenyuku kune kangunga kungonyangira naso munhu kungouya achitsvaka yakachinjika unosara usina tora ndinobuda here ndudzeyo isati ndaita losi zvinobuda here ndudzeyo isati ndakura mari nini mwari ndinotya losi isati ndaota pero inini mwari handidi losi isati ndaisa fosi mwari wangu ndudzeyo isati ndaita kosi mari yangu ichabvane isati ndanyora mesi nini ndisati ndaita nesi isati ndapoda fesi nini ndichitsvaka mafesi